inyama iko ai nyama ikunaka Msakwate boys kangori ka special something kani vakumbofoka nekajuma nezuro manheru maiketa. Konda mbone anatoropito vaya vajaireta mujau nenhata kakumaveji uku nhasi ari kudya nyama. Enda ndimnomboti mapoteto nhasi mudya nyama chii? Wangu uri kuna chiko mudara wizi. Chimomera ndisturb ndiri paposing mode waiketa. Ya, toropito wana moto wang'ora nhasi jina kumazuva kudya nyama. Ingoni mambo zitima terema. Hey. Ingoni mambo zitima vegetarian one. Mchikuza mapoteto mchikoti mbatatisi. Wangu ndibvire kumhepo wanzo. Nyama ichikwe mse China chete. Nhasi Thursday. Saka ichitosiyana neni. Wiza waita basa. Kanyama kakwaka kambeuke chini. Kutola mmozi yacho limonochikara kuteni kwangu akanyama kakwaka. Saka wati ndeke chii. Wiza ngatombotaura pose nyama ine utano baba. Kakanetsa kanu ya msini kawa mukona. Kakandinetsa inyanya refu. Kani speed yanu 40. Aka kanonzi ka Snoop Dogg, ka Scooby Doo, ka Mgido, kambwa ke munhu kekaya. Kepana Jonso, zitoti dai pasina. Wiza, udana chokwadi. Wiza, udilita panyika urudwa, format.